Right. Hello. South Africa phone number emergency number inozotiwa Gandisa. Ndikatikupe number yeningi. Tingesai ndikatikupe mskala yatifonera ye. Useyo. Isende pa number pa phone ino yandokutora nini because ngacho ndiyandokushandisa. Alright, sure. Kana aine email address aisene email address. Alright, sure. Alright. Hi Mildred, Johnny, how are you? Tadzoka guys, tadzoka. Uyaitioni tinde mberi. Saka iite batanza one imwe dzitatu handitika. Iite batanza neimwe. Toda kumboita mvenge. Manje time ichadipfumidza zvazavi kuma 3. Tite mvenge. Ichadipfumidza time guys. Kuti tite mvenge. Zvazavi kuma 3. Alright. Mireti one. Tadzoka tatenda. Tamirira guest usho. Asi ndikufonera izvozvo. Pane basa roda kubatwa panapa. Hanzi muda kuendepi? Kubikasve. Kuda kubika lesi ndikabika ndikadzoka nasi mangwana ndiende kubasa masikati makuseni. Ndoenda manheru saka ndisora dhere sendiripo. Unless ndikachero ndakarara zvangu late ya handina pressure. Ndongofuma ndakarara still. Because I intend to sleep. Alright. Hello? Mukomana kana kusikana? Mukomana. Okay. Hanzi mvenge mangwana. Hanchika masika zvako iwe mvenge mangwana zvako iwe. Mangwana sikateni mvenge. Tisasanganise. Wakamboitei kuna iwe Rufaro? Imbondiudza kuti wakaitei. Wakaitei na Rufaro? Hauna nanokublock waka Rufaro mari. Wakaitei? What did you do? Wakaitei? And Shakira bika, Shakira bika ndidi wake ndiri pano bika ndisipo. Ndiripo zviti guys zvingaita here. Kuti Shakira chibika nekuti mama ndiri pa live. Bikira murume nekuti ndiri pa live kana DBO guys. Chisonyatsoita. Kubika ndobika kana ndisipo yes, anobika. But kana ndiripo aiwa ndinobika. Tadzoka. Takamirira kukoli munhu wedu. Gaiti wani kana kuti gaiti mufonere back pamwe yamirira wenyu. Yes, Mimi. Ende sokubhaika. Aiwa, maisikandiri wife material ndokupenga pasocial media but kumba ndiri wife material chai.
zvokutodaro mabuda here mazoti 5 dzandarika 5 minutes mabuda ndakutobuda mukuchaisa here utochaisa togona kutaura hazvizonetsi here kana makutomuka muda timusunge tingoti we don't mind waiting dzimwe 3 minutes dzimwe haiwa ndatoerai right tavepo pano mati munoda kuuya padai pana pane nyaya yenyu kana ndiwo platform ndiyo itaurai nyaya yenyu tinzwa ini zvakaitika ndakatsvaga imba pamba peumwe musikana ndobva kuitese kugweru saka zvazvozvo ndangoti zvanyaiwa munhu wokutemba plus kuti ndanga ndatourwawo nerimwe dambudziko then ndobva ndasvika pamba pachona anga asina kundiudza kuti hapana mvura then ndobva ndaona hapana magetsi hapana mvura then ndikataura nemurungu akati ndiuyozogara kubasa ndobva ndaenda kubasa ndikasiya zvinhu zvangu pamba paya ndaikatotuta zvingaindisa ndekupiko kwamakaenda kwamamatsvaga imba mamatsvaga kupi mupretoria mutown maflats paseries flat saka maflats aya anenge akachekwa magetsi asina mvura asina chiya anongogara mahara saka ndobva then one day pakanga pari pakati peweek wanga wari musi wa6 January then ndobva ndatoenda kumba tikati aiwa ndakuenda kupi ndambosvika kumba ndobva ndatoenda kumba ndasvika kumba iye ndiaikwanisa kundivhurira nokuti ndianga ane access foni yake inge isingaiti ndodaiza kuti kazhinji foni yake inenge isingaiti then ndikataura nemasecurity bagede ndokurovhurikwa ndokara murume yakati ndobva ndaenda ndasvika mumba muya ndikaona fridge hamuna ona koyaindepi yafamba sei ndakaisiya panapa pana kana 1 week ndaisiya ko uyu mudziyo wangu aindepi panga pana mai vacho vakanditi zvana aiwa iko zvinoti iko zvino hapo abuda anodzoka kutsanangurirai then I had to wait nekuti kwaitonaya musi wachona ndobva ndatomira tikatozonono kuenda kubasa ndobva adzoka ndikamubvunza ko mudziyo wangu waindepi tikanzi aiwa ndazowirwa nerimwe dambudziko saka ndaenda kuzvekuindaita zvekuponesa kuti kupona kwekuti unonosiya mudziyo kumakula kana chinyi kuna na cash crusaders kana kumakula but akanobatisa firiji yenu ine mune zvivindi guys kunora nezvivindi kuzhoku network I think network ngambo ndipa date of birth remwana imagine name ndokumbira ka date of birth remwana Date of birth. Eh. Okay, 06 December 2026. December 2020. 6 December 2020. bate makadaro mirai 6 06 December 2007. 6 December 2007. all right sharp chilo naye yaindifonera kola wanga varipo inga zvakaoma yes Joyce makuyana wayo regai tiensozwa zvenyaya yacho zvizere network yanga yatisa plus ndanoda kumbofonera papachidwa date of birth remwana hello sorry ndofa network yanga yambotisa network yambotisa saka akanga achara firiji yakanoponesa akaita poni kuponi shop okay ndobva zvadii saka
saka manje ndobva ndamubvunza ndikati ko haufa unonotora rini achikoti aiwa ndonotora iko zvino ndine problem komba so ende zveshuwa situation pamba inge yakatongoona isituation yoti uchitongoona wega background mva macho hamuna pekuchizoti kana ndinononga chini nekuti hamutorina chinhu chekunonga hamutorina chekubata ivi poto chaiwa kutobapana chepoto yekutobata yoti zvona iwa ndingabata chisamupinisi apa hapana kupretoria then ndobva ndasiyana saka nhasi ndazodi 2 days ago ndakanzwa kuti akatama kubva pafurati papa akanogara pamwe akugara pamwe akandiudza paakugara saka ndabva ndachizvonisa kwachaita sezvikana ndichaenda mangwana achireva nezuro saka nezuro ndakaswera ndakagarira goldhe ngati kuda munhu achandifonera then the old lady yari haana kundifonera ndobva ndazomubata manheru ndikatwapa kusvikanzaiwa ndinauzoenda mine ndichirongedza kwangu kuchenaya chinichi then nhasi ndobva ndamubata zvikanzi akati anoenda nhasi saka nhasi mupopa ndazomufonera ndamufonera kumapasti 2 wazoti zvikanzaiwa ndaenda manje interest yacho naiva kuti ndibhadhare it's about 2,850 saka zvinoinini izvozvo ndikachizonyaiwa inini izvo ini ndopinda papi ndikuda chi ndikuda mudziyo wangu izvandipindipo muedhe ndokumbira kuti mumuedhe apa muedhe right firiji yakura zvakadii firiji rudzii ma ifiriji yakaita sei ihisense water dispenser saka akapiwa mari pakanobatisa firiji iye pakutanga akati 1.5 ndezvarini muna January obvious maindesa achamakwanisi January February March hachamakwanisi saka muimi dhora cho makasiyana risina kukiya makasiyana risina kukiya here dhora cho dhora ranga risina kukiwa ranga raitofanwa uzogadzikwa handle dhora chona zviya zvekuti unogona kuti zvoni aiwa nanditi mudziyo waimbogara chero zvazvoti zvomunotisvika pakutrasta munhu but kaizorisatorasichekuru imi maimutrasta munomuziva just because munobve gweru mose mototrasta munhu chetongoti zvinoitika kana uchida kuitika zvinoitika unotrasta munhu asingambangotrastiwa zvinoitika. I understand you Kola, I trust me, I understand you, but zvivindi zvake ndezvei kunopinda kunosumudza nefiriji yomunhu asipo kwemba makachinda kumurungu mapohamba dei makachingotakura zvinhu zveyuwo chitoningongoti dai kwakufunga kwebenzi dai kufunga kwebenzi dai kufunga kwebenzi chokwadi ndiri kuzviona sheva handinambofungira izvozvo handinambofungira gaindi muedhe ndisangambona zvakadai. Hai anogara asina data sisivele zvakaoma muri kuti munhu uyu zviri kuitika muputira mati mai vake zinya kubereka vanogara papa pasina vachigarawo pasina magetsi papa pasina mvura vamwe vachigara vese vari tu vanogara vese aiwa iye namai vake nemwana wasisi vake nemwana wake neumwe mwana wake kamukomana nevamwe vana 2 vane murume wanaye kozvino izvo pamarooms mangani iyo yangu achigara yendera kwa 3 rooms but kozvino kwavaenda iko zvino hadisiyi enga ndichikarenga ndichitori flat rese murume wacho ashande anoshanda ko pamuno imi pakuzogara pafleti sina magetsi sina mvura muri mufleti mvura yematoilet inenge ichizobvepi vainoteka pagedhe pagedhe pazvimafaya chii zviyazvi pavaiteka mvura nemabhaketsi kuvokwira zvekusenza chaizvo mafloors mangani kuenda kwavaigara paka pane malift vaitoenda nelift kulift inoda magetsi ka aiwa pane magetsi but ivo muapartment mavo ndimo how are you? I'm okay, are you?
I'm good. What's your name? Enes. Enes. Oh, okay. Nice to know you. Thank you. Nice to meet you too. Woflikire sene magesi rake raigara ndo rasina magesi. Apartment vanga chikaka baki. Hey. Amosvandina kumbozvifundira ka. Andambozvifundira. Ndakambosanganisa nevamwe vanhu vakawanda vamwe vekuti unosanganisana navo but unozivana navo muno muSouth Africa but andambofunga kuti ngaitika utsinye nemunhu waunobva naye kumaraini. Hakuna utsinye wakadaro. Zvidingi zvake zvinenge zviri zveye anenge achizvitebva chinyi kuti unotora mudziyo umwe mukadzi. Hakana nenda tomuvhunduka wane zvivindi chaizvo. Matikets auya guys, matikets auya ndatomaendesa kuvaridzi vavo matikets auya. Ko zvino zvasingadi kupinda. Haasi kupinda pamwe atorina dhati. Anogara asina. Alright, mira ndikudonedze nditrai kufonera choni. Mira choni. Namba ndaiona. Hello? Hello? Yes, Susan. Yeah. Yes, ndamaona. Thank you very much. Ndamaona. Regarding ndasenda kune varidzi vako wagona. Thanks. Ndokubata tapedza life. Ndati mbukundi. Sure. Haya. Mwenda panamba yandaona ya ishi. Hana data. Yakati kakawani hana data. Hana data. No matter asinoti ndakaita zindoforo kudaro naiwe. Hauzote vhitinotora nevarungu. Daily ndoshanda nevarungu ini. Ndotora nevarungu daily ja. Asinona akuchizvitisa pano kati andiko nechirungu. Ndogona chirungu ini. Iwe ndakasvika form 4 ini. Guys, uyu munhu haasi kudaira maitoita sei. This person haana data. Atorina erikutika kawani. Saka handizotomubatsira sei. Kusati toda kumbomusheka-sheka kuti atenge fridge idzoke. Saka munotoita sei. Munhu anenge asina data because ndatoisa message ka yangotika kawani. Handisitoita sei dati tombomusheka-sheka kuti atenge amire nenyaya yefridge because zvekuti kwai interest is none of your business. Hazvinei newe. Ende muone zvinoita Mwari. Saka zvichinzi dzimwe nguva kamwe vanhu vanotyira reason inotyira vanhu kutsvagira vanhu mabasa. Ndo reason iyoyi. Musi wake kuti reason inge ndatoingira kubva kwachona pane basa ranga rabuda. Saka ndaida kuti chimai vake vakanga vachingondembera nekutsvaka basa. Vakatomboenda kuimwe interview yavakaiswa nomumwe murungu wandanga aimbori shamwari yomumwe murungu wangu akaenda kuAmerica. Then ndoba ndatoenda saka reason inge ndatoingira ipapo inge iri nyaya yekuti zvonichi aiwa mama pane kwaita basa uya airi chikuru. Like pane munhu atanoda kumisira data kuti auye kuWhatsApp. Mira yauye timupe namba isewa aise data. Amisire data. Alright. Saka ndobva uyu. Ndoba ndatongoti zvoni ameno. Ndoba ndati ari kaindike zvekupinda. Pamwe memo hapo. Pamwe ainda kupinda kuti anoivhoita zvekuwachira vanhu. Ndinoona profile yake yakatonzi laundry and child care. Aitombosara nemwana wangu. Saka ndasvika paipaenda kuona mudziyo wangu hamuna. Ndakabva ndatoita wiki. Ndoba ndangotsanangura ngachizoti nyaya iripo munhu uye ndotsvagira zvakamira so. Mangwana kupakazosimudza chihondo watsvagira munhu basi. Ndoda zvangu mudziyo wangu kungana nguva yarebesa. Nguva yachona yarebesa. Kubva January achingotaura ngano apa ndasi yafoni atombonya shungudze kufona ndindotomufonyera. Ndinotsvaga iye atombotitsvagi. Asina basa nazo. Ndikasamutsvaga iye. Ameno utakuzvitenga yamagatsi achona ndo wandikushaya kuti zvondei. Namba yake inoshandisa MTN kana kuti Vodacom? iVodacom. Ndatozviona. iVodacom. Vodacom 082. Kukuzotenga inodhura. Iwe usina data racho.
Zvakaoma. Regai akusigwa airtime, regai auye toni. Regai auye toni. Ha! Ha, zvakaoma. Andina apa ndakanaka chinhu zvinge zvakatombondomira kwanga kuri kutotanga ukusumuka. Kwai makasangana naye kupi? Makasangana naye kupi? Imo muno Pretoria. Ndivamati tova gweru 26054. Ai ndaitwa muziva ndaitosita kese. Oh, maidzamo semutodzora kubva kumba. Kubva kusenga Uraiti. Benye zvakaitika handichazivi ungati ndaitsvaga munhu anoita anoita laundry ndaida kuwachisa machira angu nenyaya yekuti zvekupa maflat munozwa kuvowacha machira pamaflat kubva kuno kumusoro kungatirika nditsvage munhu anondiwachira machira ndobva ndangoita kama cross nyesika rake ndobva ndati zvoni uyu ndiano wanike ndiye communicata kwatikatanga kuita ngati zvoni saka tindiudzawo kuti zvekreshe kuti ndingokwanisa kuindisa mwana wangu ndeipi ndiri mutsva muno ndotori muyenziwo ndobva ata nindotoitawo zvekudii zvekusara nevana asi munaitsara zvakanaka ke mwana imuda zvekuti imomo musina magetsi imomo apa mwana andida aiwa kwakatanga achisara nemwana ka kwanga kune magetsi kwanga kune magetsi saka kwaakazoinda uku kwechitu akainda munani makamuto munani November saka mwamusana nyasiyenyene nemwana November December saka wangori unomusiyana akatoipinda yakadaro isina magetsi isina mvura kana kuti akapinda zvikazokatwa zvaveba akatopinda musina kwaivo mai vachiva kutsvagei kujoni naivo vachidza kuenda kumusha basaka ndimai vechidike vakura ngaarege mai vaende kumusha aiwa ngaarege vaende hambe kuva vaende kumusha kuti vachatenderera vachingotsvagana nebasa imomo wedu wei vari kuma 65 zvino pane mukwasha ipapo ndo panogara amwe ambuya vanogara vese zvina cho inenge yakaoma zvayo asi inenge yakaoma tozava takaomegwa kunze but munhu rega kuita chitsotsi nkokuti ubetsereke dzidza urarama life iri straight unobetsereka no zvokuti akaomegwa tizvirambi monica nesu tikutoona kuti munhu akaomerwa uyu but hauteke advantage yekutora chinhu chemunhu chausina kupiwa nokuti wakaomegwa nokuti iyeyu wacho akatoomegwawo handiona akatoomerwawo ndo pane problem ipapo zvokuti akaomerwa pana patitozvinzwa kutoti akaomerwa based pakuti anobuda mufleti rine magetsi achinogara mufleti risina mvura risina magetsi zvokuti kwatiri zvitotadza kuti zvakatoomerwa ogara naambuya namai vake pane mukwasha achirohwa poto amai varipo pamukwasha zvotadza kuti vakatoomerwa amubai atsvaga basa but mistake iripo kutora nhingirikiri furniture yemunhu akupa rent yake kuti ndakugara munemwe room iwo saka wovhura asimo wowana simba rokupusha firiji yemunhu kunoibatisa kumachonisa kumakula hauna kuudza munhu kuti ndozvanda kuita dei akataura kuti zvandiri kuda kufunga kuti ndiite ndo pakaita era ipapo right batakanaro mira ndi answer uyu hello yes all right good thanks right ndikaitimirira zviki yabva yapinda message yana ndaisa aisigwa tata abva daira abvaisa message kuti hai chenai chimuedha apinda muedha firiji ngatenge zvake munhu wese akaomegwa masivano ngatenge ndamuedha ndozvona pakasati apinda
dzeditsi vanaona nevanadzo vatongoona kuti ndivavavapa namba dzedu dzine vanhu vakawanda namba dzedidzi akangodziona chete chiwi obva atiriga kudaira ilipo panone but kana ari munhu aripinjanjira anodavira right dona ngati dona nditange ndafonera iye ndokuedha kuza kwauri asikutopinda mira intange ndatoedha save number ya usho ntange ndafonera iye tione ndozvamuzondivengera kamangwana zvamuzondivengera mangwana ipapa tikatoti tenga fridge ndatokireta enemy mangwana panona nchitukwa ndianenge ari kumbera number 1 patokanga makuza kuti ina ndangomuvinga tikuita kuti aitewo zviri right kune uya anenge auya kuzodi kuzogadzisa chete ndatokireta enemy papa creating an enemy. Hi Julie. Hands up is a message. Hands up kuti data WhatsApp call. Nai munashi waisa data rei. Wamisa data rei ari kuti ana data WhatsApp call. Aisa data rei chi. Ayi watsukula data WhatsApp call. Ari kuti ana data WhatsApp call say. Wamisa data rei chi nai munashi. Kwanzi andita data WhatsApp call. There's 2 gigs here, 130 for the call. Hazvigoni. Hazviisa 2 gig aisa rechi mira. Hazvigoni. Mira ndimufinge. Hazviiti 2 gig. Hazviiti. Waisirwa 2 gig ka re 110 re Vodacom. 2 gig rinoita WhatsApp call dear. Rinoita WhatsApp call 2 gig. Washamsa say. Hano ndotingwarisira. Kana. 9. Two gig yachaiti kuti WhatsApp go guys. Zviti. 110 kungopuwa airtime kuti auye pano kuti tizotitenga village munhu. 110 airtime. 110 airtime guys uthi kwayanda WhatsApp data. Hazviti. Hazvigoni. Hello, matenda isigwa 2 gig na ndinombozvona ina ndakapedza kutenga data kuswera sore. Handisi kuziva that's why ndakati handina data re WhatsApp. Ndandisi kuziva. Dear, munini wangu akufonera wani akuudza kukati ndikuloga in akuudza ndakusira data ndikukati ndikutologa in saka usikuziva kuti akusira data akuudza uri aiti waisirwa 2 gig waisirwa 2 gig re 110 rands ndoda kutaura newe pafoni. Zvakaoma. Itsotsi munhu wako uyu. Agwanzi andina data ndikati iwe waisigwa 2 gig aisigwa 2 gig 110. Kesa kuti hauna WhatsApp data say WhatsApp zvikanzi anditomo ndaisigwa ndabvuma kuisa airtime kudhara ndasatombozozviona kuti pane munhu andisira airtime. Ndikati iwe hapana munhu akufonera akuzoti uya kuWhatsApp kati ndikuloga in. Kwasaka ndikuya. Wati kwai ndakati restart the phone upinda. Akutoziva nyaya yake akuiziva. Akuiziva pamwe chete. Antimukona. Danga ari munhu ari straight aingopinda kazvakanyatsa kunaka anditimukona. Apa ndamuisira message pendinge ndichizama muconnecta paya nditaiwa ndina data.
data anaro. Data is 110. Yeah. Anozviitisa musikana uyu. Andoritsotsi mukadzi uyu. Anotoritsotsi. Voice rake isipakwa rinoto it says it. Screenshot yatouya. Screenshot yatouya. Screenshot. Ngarige udaro. Iyo. But utsotsi hwakachaitira vasingaitiko. Zvakaipa ngate fridge ngatenge zvake zvimwe tikataura. Zvifridge ngatenge zvake. Zvifridge tingatenge tikataura zvimwe zvifridge ngatenge. Nai. What's in my room? Yes, you have to. Right, team aid at all. Try to aid it. Adzoka to. Because until you start your phone, try to aid it. Damu forward, dear. If Damu forward, dear. Damu forward, dear. Damu forward, dear. Damu forward, dear. Pindura to okay. Damu forward, dear. Damu 8. I see Vodacom. Are you sure it's Vodacom? Vodacom. Yes, Vodacom. Vodacom. 2.2 gigs. Satengero. Yeah. Ndamusa message ndamusaka ndofona kana muti ndiyo network provider yako ere Vodacom tukanze ndiyo ndikati saka ndofona aka asati respond right one. Yeah, hanzi phone saka asikudaira iwewe anodaira inini ndikati ndikudrop. Hanzi phone ndikaitwa. Hello. Yes, Kani dear. Magadi muri right. Ndiri right niko kurise ku Pretoria ras. Ndisho. Kurukunaya. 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 Okay. Right. Kutaura niko. Kutaura na nevana Sisimeli Diaries. Nani? Sisimeli Diaries. Ndewe kufa aungambondizivi feli aungambonyatsondiziva anyway but ndauya panapa nachenai ushu ndofunga pane nyaya chii chakaitika pafiriji yake. Alright, chii chakaitika pafiriji yachenai, chii chakaitika? Alright, ndakatora firiji yake ndikanoponesa nditi kwandowana mari ndichifunga kuti ndichakurumidza kudi. Hello? Ndakateera taurako. Okay, chifunga kuti ndichakurumidza kuwana mari ndobva ndaidzosa. Saka ndakazoita machallenges along the way kuti ikurumidze kudzoka. Okay, saka iwe uchitora firiji uchiponesa wakanga waudza chenai? Aiwa, foni nanga ndisina that month January. Saka zvakaita zvekuti
ndakati ndadaro ndobva ndagadzirisa foni ndichiri kusunside. Pandakadzoka ndichiti ndimudze ndakaona avako ndichitoti rega ndichimudza because ini ndomutora semunhu wandoziva ndiva ndakachirega ndimudze ndakandisina foni. Saka pandakasvika kumba ndichiti chirega ndidi foni yangu yakafa ndabva ndatogadzirisa foni ndiri kusunside. Chirega ndimudze umwe wangu kuti ndadai so ndakaona avakumba. Iwo zvaikodzera kuti utore uchange wanoponesa chinhu chemunhu usina kumudza because wakamujaira. Aiwa ndaida kutomudza foni ndakandisina handiti ndobva ndaisa meseji neimwe foni ndikaona kuti yanga isina data. Saka zvandazoita ndakandogadzisa foni yangu chaichaipo sunside ndobva ndamuti saka ndichitoti ndikasvika kumba ndobva ndatomufonera kuti chenai ugoya kana uchikwanisa kuya kana ukwanisa kudi because anga achigara kumba kwangu. Uri kuzoya ndikubvunza here munin'ina wangu ndiri kubvunza kuti before kumwisira message kwanzi ndaida kuzomudza asi ndakazoshayiwa foni handiti uchifunga pfungwa dzako uchigara pasi iwe uchifunga kuti ndakusumudza ndikupusha firiji yemunhu isiri yako yaakasiya mumba makanga abhadhara renti kwauri akaenda kubasa iwe wondundudzana nefenicha yemunhu uchienda kunoponesa kukanoponesa kwauri zvanga wakaona zviri right hatiwaifa kutanga wamubata nometa wati kuti leta challenge ndandichikumbirawo kana zvichigona firiji handifungi chaibvuma hakuna nanobvuma zvinhu zvakadaro chero dai ari yakaita iwewo zvinhu zvakadaro kuti usipo otora ondurudza chinhu chako achienda kunoponesa handifungi kuti maiwe muchiwirirani. I don't think so timaiwirirani manga musingawirirani. So now what's your position nefiriji yoyo? What's your position now nefiriji yoyo? Ndikutodawo kuti idzoke ndakaisawo machallenges panyaya dzemari mbichana but ndikutraya kuti ndidzokere into position ndiidzose. Ndatombosvika kwangu nhasi ndikaona kuti aiwa mudziyo uchiriko ukataura navo vakati aiwa fight for your thing ubhadhare utori saka ndatomboenda kwangu. No, because right now ari kuda fridge yake zvinhu zvine zvajanuary handi tamuna April she wants a fridge back and iwewe ahead kuti wamudza danzi zvo ndanzi ndibhadhare 1000 something interest pamusoro that has got nothing to do with Chennai. Hazvinei naChennai zve-interest because wakazviita asingazvizivi iwewe. Apa ndakanchimudza kuti avhunza kuti kwakamira sei not kuti ndanchimudza what's on the ground. Saka ndiri kuda date sha aona handisi kuda kukusunga ndiri kuda date firiji kuya rini? Ndongoti this month was ansandayoseza mabasa angu ine nhasi ekuti date ndobvata pamuswakati ndoita everyday ndichingodaro. Saka ndiri kuda I want a final date because I'm recording this call kuti uri kudzoza rini firiji inenge iri pamusowani ndakuda final date. Andiyatsoza saka ndinongoisa kumountain because date handizivi mabasa angu ine nangouya everyday saka unomusizve zviri low unomusizve zvakati. Kana uchiti mountain ndituka right toisa here last date raApril. Ndizvo. Handisi kuda kudzoka ndichifona panapa undizivi nandikuzivi handitika but Pretoria kadikidiki kekuti ende pauri ndakutopaziva paukatama uchibva panga pasina mvura nepawave iko zvino ndakutopaziva saka zvinditori 2 minutes and I am not kuti ndaudzana Chennai haundizivi chete ndakudzana Chennai akatavanduza nyaya yako kudhara Chennai told me nyaya yako last month handika uchiri kugara pamba pawaigara ndikatanga kutsvaga inini ndikatoziva information yese zvese iwe ukazodza Chennai kuti unogara papi ndatomuudza kuti watama iwe. Musi wakamuudza ndatomuudza mubvunze aripo mubvunze. Alright hazvina basa tikuda fridge izvo zvazvisina basa tikuda fridge because wakadherera ende wakaba inonzi theft by conversion by force conversion wakaita wakaba you stole wauvhure mba memunhu asiya chinhu mba makabhadhara ndi muloja wako wotora chinhu and then woenda kuita kuponisho. Kundikanganisa mari. Kuchiko, uyacho. Hello, sorry ndikumbo disturb nevana ava. Vana vakwe? Vose? Nevazukuru. Zvimwe zvizukuru. Because wakadherera wangu kudherera ndoko wakaita sha zviitwe zvawakaita chero chinzi tiri mafriends ekuti tinovata tese chila every day azviitwe tora chinhu changu usina kundikumbira wonobatisa kuzvimbazo ijere kai unozati ijere
Loti mangwana ndikaenda kubata chako chako ndokanda masozi. Ijere. Zvakaita izvi. Ijere zvawara wakati itori jere hombe saka wakaba. You a thief. Wakatoba. Wakatoba ufunge. It's very wrong. Unenge une challenge kana waita challenge. Kana waita challenge pa upenyu. Unoudza mumwe sha ndine challenge yakadai. Ndibatsire wa best kenu. Akukubvunza ungafunga kuita sei? Ha ndaiti funga kunoti fridge yako ndodai. Akati akaramba ne fridge yake. Ndifunga akuna mlandu zakona noguma. Vana ve daycare. Zvona zvazvikuru zvangu nevangwa. Kuva nichimei kudaro asivarinzara. Kana kurova nate ndakagara nawo pambedha saka ndikangovaisa pamwe chete zvinhu zvacho tapiwa ndoda. Achibve mana unyarerewe. Ndokwatura undiziva. Right, saka tukuisa kusuwa kupera kwemwedzi last month or last day of the month. Tenda kungoda kungonzwa kuti fridge yari iripo. Basically ndichauya nditotora fridge yene vakomana inini. Last day of the month I'll come and pick up the fridge nini nevakomana. Last date of the month, day of the month. Fridge inge yavapo, wotaura namba munini nemurume wako kuti chakukwata nyaya zvoendeswa somewhere. Anditika saka tapakudiwa fridge iya. Mochibatsirana kuunganidza munobhadhara chikwereti chenyu, munotora fridge yemunhu by end of the month ndo yandotakura fridge yone vakomana. Anditika hapana chakaipa ngatenge kuti tiri vanhu vegweru chose hatidi kudheerana kana tapinda muno muSouth Africa muno because isi vamwe tiri vemutemo muno muSouth Africa tesingadi kuti tizoitira utsinye. Hapana munhu anongoitirana utsinye nemunhu. Aiwa wanga kutoita kautsinye iwe kubva January. Wanga kuti wautsinye wakatoita iwe kutopinda mumba wemunhu tora fridge utsinye wakaita shamwari. Unogona sazviona ako but utsinye. Pamuri zveyu ndo zvamufunga otherwise kwandiri handafunga saizvozvo. Wakafunga sei? Aiwa ini handakumbofunga saizvozvo ndakatofunga kuti ndikutobva ndafudza ndoda ndobva ndatomuudza munhu wandakutora ari padhuze saneni. Zvokuti muri padhuze mose maidza mose hazvina basa makasangana kuSouth Africa wangu. Maidza mose hazvina basa izvozvo makasangana South Africa. Chero dai makadzidza mese kubva kuprimary kusvika kuhigh school but hazviwarande kutora chinhu chemunhu. Andika ndokudherera kwacho ndokutodherera kwacho ikoko. Andiona tora chinhu chemunhu usina kukumbira pa abhadhara ndi deu uchinzi wakanga wamuchengetesa zvinhu akapinda achibhadhara rendi mumba mako. Hanapinda mahara. Tadza kuti ukama hwenyu huipa mari. Ukama hwenyu waisangana pamari. Pawaishara nemwana wake iwewe. Gorera waisara nemwana wake aikubhadhara mari yako. Hamuna kuitira zvinhu zvemahara. Saka wakatotora advantage wewe. Wakada kutora advantage kuti nokuti ndafunga kuti munhu wangu yeitobva takazodzatisisa saka no we don't do that. We don't do that. You pay, you buy, you go to take that fridge manje ndoya nayo. Ndoda kuzoyachita kuna handika ndatopedza so. Chenai anything to say? Chenai anything to say? Shagowa here vana vacho varingochema. Mati. Wati? Chenai anything to say? Muchaereswa manebo. Zvopere. Muchima nemasi. Zvokueresa zviri kudza vana vako ikadzukudza isina idea. Machemera acho vakuseni neni. Ndatoneta ndanzwa kana kuri kurwara kana kuri kudii. Nditoziva. Chenai unezvokutaura isati ndadonha ndauda kuenda. Unezvokutaura ichenai. Kwari handiri kuona kuti
kuti asitombona zvakaipa kwaari. Even I was expecting even to say Chena, I am very sorry nezvakaitika. She's not even remorse. Sorry kuti aibuditsa cheche asikwanisa tomboibuditsa. Angati sorry kudini. Kuti ati sorry ndakatoti kwaari ari kuna chakanzi nemunhu andakajaira asi tombona chakaipa chakaita. Kwaari aiwa ndaikangoita chifunga chawana mari nekurumbidza. Haina kuzoiwana kamari yacho. Ende chekutanga chinhu chemunhu chifa chotyisa kubata. Ingozi chinhu chemunhu. Ora tiri bore kati batane last date ene ndichaenda tora inini last date opera komwedzi. Ngati mamboita zvevana vaereswe vana vari kuchema. Saka munhu acho anovaeresa ndiani vanoereswa nani? Vanogara every day. Ndadhodropa 9 ene mankadzi yana kana remorse guys. Izvi zvekuereswa izvi kaizvi ndo zvakaitwa uyu Chena yakaereswa. Chena yakaereswa kuti asasvinure avari kufona avo. Muvhura ka ndo tiketi kavape ndo tiketi matiketi avo kaya ndo matiketi avo ngavachitenda vanokwira ka naye asikana kochiko naye Lisi. Munovhura kapa link rinokubudisira matiketi ka ndo matiketi avo asikana. Uyu akaeresewa Chena akaeresewa. Nalo. Wakaeresewa iwe. Ndosaka unga wakaereswa kubva January ukueresekwa miereso. Zvokuereswa statement rekuereswa rina kudzwa vana rakachudzwa isusu kabisira kunzi munoda kuereswa. Aiwa yakaereswa varege kuiva aiwane mari yekuindisa vana kuchikoro. Aiwa kuereswa kutoti urambe wakanyarira kubva January. Ndo kuereswa kwakaita iko kwakatoereswa zveshuwa ungatozvitora kofanika wakaereswa. Because hauna kumusungisa. Na theft kai. Hauna kumusungisa iwe. Theft ndio kamusungisa munhu anovharirwa uyu. Hauna kumusungisa wakatoereswa. Nasi kucheka kuereswa sizimeni. Nasi ndineziereswa iwe. And zvakwama right. Saka ndamuti last day of the month ka. Last day of the month kana kwasara 2-3 days umbudza kuti ayofa vari kuuya vai vacho kumudeni kwakotidza kuti ayofa. And then kana yanzi yauya fridge wochiinda unotora. Alright iripo. Kana sorry chaya haibudi mai mwana sorry chaya haitobudi. Haasi tombona zvakaita zvakaita. Kwai munhu wandakajaira munhu andozivana naye zvokutodaro. Kuzoti dai wana nemari kanga dai asina nankiri asingamorosi munhu murodi. Mupostori here. Asi mupostori patanonyanya kudainga mapostori stereki. Munhu anokuita zvemapostori. Ha zvakaoma. Zvatishandikwa tirizvo. Ha zvakaoma. Kakwatiri hazvishandi zvazvo anotoeresa iwe. Alright, it's boss. Just let's keep in the loop. Then put a comment to not offer. Alright, sharp. I what's about Tigam Sugi says. Tati, Hana Kumusungsa, they can get a Tom Susa, they are going over January. They are Tom Susa dar. Get out of Susa, but I'm Tom Susa was Akaeres. I'm Susa say Akaeres. But you got a Machita Mufarina Gatanga forgotten today, guys. Musaka was a Twanzea, Musugi Gosivana. Usatwenda zvone titango wafunga kuti ndine vana saka ndakasunga vana vanosara sei musangombanya kuda kudhivhenda zvinhu zvinenge zvakangoipa handika vanhu vototemba kune umwe munhu andotoziva anofamba akabereka mwana wake chirema achiba akabereka mwana chirema anmona anotoba akabereka mwana wake chirema kuRustenburg uko anotoenda kunoba akabereka mwana chirema kuziva kuti kana ndikabatwa ndine mwana chirema haavharirwi nemwana chirema kunodzitangwa wambonotsvaka munhu kunosiya kune mwana andimona saka isi wrong kuti tipembedze zvinhu zvakaipa handitimona.
Oh, okay, mina tone palo because panzi email address ka indikangoisa chero email address andaisa mina tone. Susan, if I would without her log in that ticket here, which I can't ticket, how does she log in? I'm not to me what tickets per email address here and that to me. Are you email address and I'm going to initial email address and this email address was an batika? Because email my address and depending on to me like Coco. Ah, my email address I send you. I took on which in jail. How? Tickets rattle in Greek. But finally, depend on to me. I know what Buddha one. I used to Buddha. I used to Buddha. Can I go out to your Buddha? You to the screenshot. I used to Buddha because no Buddha. Thank you. Your order has been received. Chat. Your variety pick up location, drop off location, select what chat for April. I used to Buddha any other information. Let me open. Or she can call in or get the email address. Could you take a triangle from the UK, stuff like that? In the tickets, the lot of Buddha. Are your email address? I'm going to take a patch your email address because normally these things are not important. Hey, Saka, Pano needs a winning Greek manch because email address are to me like could change a patch of I change it. How much is she? What shall I say? What shall I say? Could I say? Who take a ticket? Nashansa drango kupenga. Ndio watu washanisa website ipi? Yeah, it's City Liner. City Line pa City Line ipapo manje. Pane ma details City Line kuwapa correct email address. Could you know the email address was wrong? This is the correct email address. Vori senda ku email address because arina muna ninga reclaim ticket iti. Niringa sina kutoinda sina kutopinda because rino to bounce. Email address ninga sina kutopinda because rino to bounce. I wish I had. Then I told you pandaita ma uinda check out. Pane. Alright, terrible. Yeah, thought email munhu ari kutoziva ini ndaimandudza ndashandisa yangu pen. Undangoisa inchero email address ndio usingodaro because they don't unosa phone number or phone number atina kuisa futhi because iri ku SA hana kuisiko ndiye ngaisa phone number ngene pa ticket pa phone number yake tam phone number anayo Pa number yamandi pa number yamandi pa ndo yandaisa saka pa number apana ticket raenda ipapo vambe kazhinji vanoita zve-email sesimele mabhasi South Africa kazhinji mabhasi South Africa anongoita ngapa ndio pa City Line ine number City Line aya asepasi pemitika imirai aiwa City Line akandira ku South Africa iri unongofona unogona kubuka nefoni aiwa chandita ivo mirai ndiche screenshot vafoni apo wapa madetails ari papa yes ndipe screenshot vafoni ndizvo ku South Africa zvinetsi zvinongochinjwa izvi. Okay. Hey. Just hold on. Hey, vanokufona ku City Line anukuri vanofona City Line zvochinjwa izvi. Yakasi kubatika. Inanongoti lizimeize@gmail.com. Ndakuti tora nawo. Shandisa yangu email yacho zvato. Alright, mira ndivape vafoni ayisinyaya. Ndafone pa number idzo mazita vanawo. Alright, chile gandiva uti. Tabhadhara chichinda vafone pa pano zvinoita. Alright. Haina ngoti lizimeize@gmail.com mukakati zvitibve. Guys. Reference number and but pamawisa patikete gaya phone anofona zvine man anofona. Katiketi rinongobounce maichido arinti kandi rinobounce kudzokera back wotoona kuti something is wrong panapa. Rinobounce back because email hakuna email iyoyo. Lizochide yachibata fonika. Zvavo wa zveke zvine mipasi zvakayereswa. Guys. Lizuwa achabate bepo kuita kunge ayereswa 9 9
guys ndakuzvisira chero email ndotakazikubatika guys tireke zvangu ndadobhaisa chido asi email rinongobhaunsa haro rodzokera back email yacho haitopindi nokuti hakuna email address iyoyo kunizochera achati kuti aba tiketi gadzirise watiseke hakuzokubai wati apa zvinotoblokesa here azvinoblokesi zvidai ndadobhaisa full time apa hachabatiwo foni tiketi racho rauya 1 iri tiketi iyi inga tiketi racho rauya 1 saka mukumuda kundisitukire iko dai tiketi iri ripo iyi tiketi rabhaunsa rikaidzoka iri tiketi iri rine booking reference iri passenger Mrs. Tatenda Chidomoyo departing date chakati chikati arrival date zvikazodai aya matiketi auya chamondinetsera zvangu chikwe matiketi auya iri nderani Stiwayini Chidomoyo departing matiketi auya mondinetsere indanda kuzvisira zvangu kuti ime tsingazisti allo ndamaona matiketi auya kama tiketi kwaiwa maonepi wagona kaya matiketi acho auya achiregai kundiseka matiketi acho atouya auya zvavo matiketi rega tivakandire vainda achadobatiwo tanoti mhepo dzadosumuka guys auya matiketi guys kwai mundiseke zvako mundatovapa matiketi acho ndavasenda iye hachabatiwo foni matiketi acho ndavapa auya raiti gaitinde pane mumwe zvacho moti gaizi kuchichembera musika waikungotoo zvinangoisa chero yandangoisawo ndikangoti zvindibve akubatika iko zvino thank you sisimele matiketi asina ndimfonera pasingabatiki zvanga zvaposa zvati zvaereswa zvinhu izvi tatite kuneva zvaposa zvaereswa guys guys mafom 4 asekwani guys tingori mafom 4 tese panapa orefu guys ina ndambofunga kuti tiketi ringatonzi rinoda kutozoiswa kuma-email kana kuti kudini zvakatanga rikuda maybe nokuti atenga kunoko kinoba ukatenga tiketi tako ukatenga tiketi vanongokupa tiketi rako like rinofa kungoenda kana panhamba dzemunhu yetiketi rinotouya se-SMS guys maona hanomaona kana kutokupa kuti chiprinda wega iwe matiketi oprinda opa vanhu vako ava mai hauchada iri foni seizvo yasi vane nyaya yavo yemurungu wavo zvonetsa inika vozoti ndapedza pana voda kuuya handi vakatorerwa 40,000 maya nomwe munhu aripo ipapa aiwa chidoni mai chidoni form 2 ini chingoti yapota ngeno sizimeni iwe chero rauya tiketi tireke zvangu ini zvimwe zvamakudotara zvakawanda wanda izvo aiwa zvinondawo inaiwe ndireke zvangu zvokunonda ukanga makuti kunozvoiswa paemail ukakuti kudo ukanga makuti munhu atenga sizero cho ndiyo kuno kuzvichenda pamaemail ndopadawo bhaisazve kuasi South Africa ngotenga tiketi rako vanotokupa kuti prinda wega tiketi rako
koko kangama kuti ratingirwa kuno ku UK igara zviya kuno ngoshanda kana ma email address ndakambozozviita guys email yangu sina chandobva nangoti pachida email ndichangopinda muno ko ndaikoziva ndikati zvana nebasa rezvema email bva nangoisa email yakangoyawo mukiri mangu ndobva ndaisa email yakangoya musoro mangu ipapo ndakatambura ndizotanga document sei guys ndakatambura guys kuti ndiri wani document ndichingoti kwarina ndikazofunga kuti kana email yandakangononga musoro mangu kaini email ya hapana pakuda kuti ndologa chinji ndisina madetails ndologa ina ndakana password hakuna email guys ndanomenya kunoitsvaga email yako Gmail email does not exist guys ndakatozopinda busy ka ndakatozopinda busy guys kumai chidayira ikanai alright avasi kudaira vachazotifonera kana vave pavamai ava vakati nyaya yavo mamboditi ndikuchina kukwira basi ndakubasa taxi kuenda kumba ndokufanira kusika havasi kudaira foni saka idzipo tongopinda pane dzimwe guys hatipindei panyaya handiti kwaizvo zvine mabhazi akashango echirungu ngatisiye zvedu guys ngatimbopindai panyaya toda kutopinda saka toda kupinda panyaya guys ngatimbopindai panyaya yeku inonzi chiko kuchikoro chechi ichi guys cha headmaster vari kusodomaisa vana chikoro chechi inonzi chi guys musume chinonzi chi chikoro ichi kumasase high school kuna deputy headmaster vari kunzi vari kusodomaisa vana guys vachinzwa kusodomaisa vana baba vekumasasa ava vana vase vanga vachisodomaisa vasingatauri guys ndisingazozivi kuti pane vasikana here kana kuti masase pane vasikana here kana kuti pane vakomana pachikoro pane vasikana here guys pane vasikana here pachikoro apa kana kuti iboys aichete because baba vari kubata vana kusomadomaisa vana komana kuita vana ngochanika zvinoti baba vari inogona kuve iri ngochani handimaona because hakuna munhu anenge asiri ngochani guys anonobata vana vadiki handimazviona achivasodomaisa kumasase uko achivasodomaisa kuvasodomaisa ndikwabata zvombo nekumashure okudai so hatisi kuziva uchivadaro vabereki hanzi semixed school handi muri kuona saka vana imimi vabereki vane vana variko handika vana vakanyanya kusodomaiswa ava vakomana kuti vasikana ari kubata vana vapi munhu uchu vasikana kana kuti vakomana kana kuti both hanze nhumbu 40 mai munasheve nhumbu vema40 vakati wanda vatongoona every time toda kumbotanga neiyi handitika aibata vanhu vapi guys vakomana chiuya ikapana mai mabhondi panhamba dzavapo mirai even nhamba dzaheadmaster ndinadzo ndapiwa ava ndiri kufonera ndiheadmaster iheadmaster ndiri kufonera mai ringoti koli nde vakadavira tivambotudza kuti pachikoro vari kuzvisvavisa sei headmaster ringoti calling ringoti calling ya headmaster asi ndambowaisira message ikatoita double tick kuda vabva kuchikora vasi kuchikora kune wifi kusiko zvinoyava ne1 tick ndi headmaster guys tikukumbirana neinformation muye mutiudze guys zviri kufamba sei because baba antimaona vari kubata vana vakomana vabuda pachena ndisi vangu tichazobuda pachena sei but kune vana vakazoblowa witsu kuti tiri kubatwa naheadmaster zvichireva kuti headmaster hanzi ndi deputy headmaster vari kuactor saheadmaster vari kuactor vari kubata vana vakomana ingochani handimaona saka ngochani yechikuru ngochani yechinherera handimaona ngochani yechinherera baba
imi guys ka munozoti vanhu vakawanda vangu vengochani munoziva vananongovanda nekupfeka masutu guys nekuroora vachikaenda mudzimba umo vanhu vachingori ngochani nokuti murume akakwana chako chako guys anobata vana vadiki vana vechikoro kubata vana kumasure kune kumberi kuti vadini naini guys ndazovereka macomments pane mecomment yandaona yati kwanzi baba ava vakanga vari kugokwe ndokwavakanga vari headmaster here futi kugokwe kokwameno vakasiya futi vasvibisa kune chimwe chikoro kugokwe kureva kuti unhu hwavo tikuna justice for vana anoona tikuna justice for vana ava vavaibata achida kuti hawana ngochani handimaona vachida kuti havana ngochani imagine guys mwana anenge achitya kuningirira achitotya kuti ndiprincipal makamboita feeling yekuti guys unenge uchitya principal kana kuti unenge uchitya munhu to the extent yekuti chaanenge akokudza unongoita because uri kutya ko kana pane vana vakatobatwa nababa vakatobatwa nababa vachibharo kuchikoro ikoko because right now ma-investigations ka asi pane zvinhu zvakada zvakaitika ko kana pane vana vakatobata chibharo nababa imagine guys vakatobata chibharo nababa ava vana headmaster ava ngochani echinhererai because itori ngochani baba hakuna munhu asiri ngochani guys anta zvinhu zvakadai kose vanga vasiri kunyenga vanhukadzi maticha aripo pane maticha evachikadzi karipo kose vanga vasiri kunyenga maticha evanhukadzi kose vari kunobata vana vakomana kukanganisa vana vari vana vadiki izvozvi vana ava vakaenda kumatesti kunotariswa guys imagine kune vana vamwe vakakanganiswa nababa tichisekerera zvinhu zvisina nebasa rese no matter nyaya yanga isina kubuda palight the matter was not out kuma boarding school kusaka vana vaitwa sei nai zvofamba sei zvoitwa sei ndofunga vana vaitotretena kunzuka ngozvitaura kuti ukazvitaura chete hanimona vana vanenge vachitovhundusirwa zvoti havazvitauri zvazvisina kubuda palight hameno mwana azongotaurawo kuti ndeupi hanzi havana kuromba kana uri headmaster ameno handizozivi hangu zvokuromba but unenge ameno vanoromba ivo vaya vandaona ivo vaya vane ivo vaya vekuti vangaromba kuromba zvokuita utsinyi hwakadaro zvokuromba katinoona munhu anenge ane kana wakaromba cheko chiita mari nekuromba unganoita headmaster iyi kunopiwa mari kugovernment masivano hatingadi vachitoenjoya mari dzekuromba vari kumba ungaenda kubasa iwakaromba munhu anotongori ngochani baba vaya chete ende zvikazonyatsotsvagwa iko zvinoka vakandozviita pakanzvimbo dzakawanda vakatopfuura chiita zvinhu zvakadai vakatozviita zvinhu zvakadai so pane vanhu vana vakawanda but vanhu vanenge vachitya kutaura munosakangana kuzati kuzimbabwe zvinhu zvechingochani zvisi common kuvana vedu vari kukura handika anenge achinoudza mubereki wakachiti kudii anoudza mubereki wakachiti kudii kuti baba ndakabatwa naheadmaster kumashure zvinogona kuremera mwana komana kuti ataure zvinhu zvakadaro anomaona zvinogona kuremera mwana komana kuti ataura achinoudza mubereki kumba asi mwana asikana zviri easy because nyaya dzerepu dzatinotaura everyday dzaakurumbira munoziva kuti vana vekuzimbabwe vakomana vanenge vasingandozivi kuti chinogona mukomana anorepwa vanenge vachiufa kuti vasikana vanorepiwa vakomana havarepiwi saka kuti anozvitaura achiti kudii mwana komana anozvitaura achiti kudii anozvitaura achiti chii mwana komana kunosvika kumboti mama kuna headmaster vari kundibata kumashure zvinenge zvakatooma kutaura hasi zvinhu zvakajairika kuzimbabwe guys hasi zvinhu zvakajairika kutaura kuzimbabwe mufunge kana icho chingochani kuzimbabwe dziriko ngochani but hazvina kujairika mufunge munyika medu asi zvinhu zvakajairika zvokuti tikatoti vana vese isu tinotamba navo pano tinovaona everyday saka tazvijaira handimazviona but kuzimbabwe musangana zvinhu zvazvina kujairika guys zvoungochani izvi hazvina kujairika hazvina kujairika hanzi simelidi yati kuromba kuri pakawanda handizoziva hangu kuti vanenge hameno welas kuti tingati vanenge vakaromba hameno kuti vadini papi kuti vaite promotion yekuchikoro amen maybe amen amen vafundisi ndo vamwe machechi umu vari kuita zviti zvokusodhomaisa vanhu vafundisi kumachechi uku kuri kubatwa vanhu sodhomu zvisingaiti koko kumachechi uku
vanhu vari kusodomize singaiti mwe chine vafundisa. As is a deputy head and the wife is evil to run away with that devil, and the wife is evil to Leila, are you saying kuti mukadzi wachona actisa baba? What are you saying, Leila? Are you saying kuti mai ava vatiza nemurume wavo? Saka mishonga? Anokuti kana usingazvizivi uri mukadzi unotoperekedza murume kumapurisa. Ko kana murume anotisa mai ava anotisa mai ava chirudzi. Baba ava chirudzi. Kandimo edo yada kukwira uyu. Pano uyai tinzwe. Pano uyai. Ish. Buda udzoke dzingai, budai udzoke. Dzingai buda palive ugodzoka. Buda palive ugodzoka. Dzingai maachasi. Buda ugodzoka. Buda palive tobva palive chako ugodzoka. Guys, comment yangu bwana Leila, muri kuti mai ava baba vari kunzivatiza nemukadzi wavo. Deputy Master Mugumbo. Vaisodomiza rukurara nevanakomana kumasure. Right. Muri yeZimbabwe paita nyaya inosuwisa pane boarding school iri kumberengwa inonzi Masasi High School. Pane deputy headmaster vanonzi Animal Gumbo vaisodomiza rukurara nevanakomana kumasure mafomu 1 and 2. Nokuti vanosvika kutaura mafomu 3 anenge asvinura. Vanogona kuvarova. Saka zvakaitika kuti zvizozikamwa last week Wednesday pane mwana akatanga kuchema achiti ari kurwadziwa kuanasi kumashure kwake aiti kana achienda kutoilet oridza mere. So chikoro chakaenda maiwe yaindepi. So chikoro chakaenda naye kuchipatara doctor achitarisa mwana wanike shure yose yakavhurika ine urwa. Then ndobva vanzobvunza mwana uyu kuti chii chaizvo. Mwana ndokuti deputy head vanotiita nekumashure kwakuto kwakutodoma vamwe vese vanosiitwa navo. Tsamba yandaisa pazasapo it's a headmaster, it's from headmaster kuvabereki, but nyaya yandisiri kunzwisisa nayo is chikoro apa pane high security, tight security, boarding master, headmaster and teachers vanogarapo. But zvino deputy headmaster vakatiza kuswera nezuro ivo nemudzimai wavo. Mutsamba headmaster vari kuti mapurisa akanonoka kusvika akavawana vatiza. Vanotiza seiko pachikoro pane security, pane board master head varipo. Vakabuda sei munhu wamunoziva ane mhosva. Nyaya inosuwisa ndeyekuti mwana kangoeri kana atoitwa nekumashure ndo sex yega inenge yakumunakira kumashure yatove ngochani maiwe. Mwana akavhera angotiwa kumashure ndo sex yega inenge yakumunakira kumashure yatove ngochani. Zvinotonzi vamwe vaive vakutoenda vega kunoita sexy. I'm shaking, ndiri kurwadziwa zvokuti ndiri kukumbirawo masocialites, mapurisa nevamwe vese vanoziva zvemutemo tibatane kusvika mhondi iyi uye kuferefeta nyaya iyi zvizere zvatakaita pana Livingstone kuti chikoro ichi chiri kuzvifambisa sei. Vabereki vanenge vavimba vana vavo nemi vadzidzisi ndimi munenge muchitori vabereki vavo. Zvino motora vana movarepa futi. Mapedza motisisa mhondi iyi. Why maZimbabweans? Let me pin this comment. Kuti vanouya vaverengi. Anditika right kuri kunzizvo ava vatiza kwai pachikoro apa pane security. Pari kunzi pane high security iripo, pane headmaster anogarapo, pane security, pane teachers anogarapo. Saka zvaitika sei? Ende mutsamba yanyorwa kuri kunzi vana vakanga vataka kuitwa zvinhu izvi vanga vakutoenda vega kuna headmaster because kutaura kwakaita munyori kwanzi kana ukabvira wangotanga kuti uitigwe uitwe zvinhu izvi nekumashure unenge wakutozopesa wakutonakirwa nazvo. Hanomona wakuita zvinhu zveungochani. Saka pane vana vanga vakutinda ende baba ava vanenge vaitoziva, mukadzi wavo anotoziva kuzotisa kwaita baba ava. Saka mishonga nokuti mukadzi cheche unotisisa baba ava sei uchiziva kuti vakanga vachiita nevanakomana. Unotisisa murume wako sei kureva kuti vaizviziva mai ava. Saka inogona kuva iri mishonga zvemashuwa zvataugwa nemuti mishonga inosiyana. Vanogona kuva vakaita mishonga pamwe madam wanga tori involved. Hanimaona because unotisa murume wako ari kubata guys murume anotenda umwe murume ndakabva kuti ndotomuvigira masoja kuti mapurisa ndotomuvigira masoja kuti mapurisa masoja chava mared barret kungoziva kuti murume ari kutenda umwe murume guys apa chivata newe kumukadzi chikuisa tsvina yekumashure guys mared barret chaiwo ndiwa ndinotora mared barret ndiwa ndinotonouya nawo chechewo arove munhu nebaton stick. Ukatisa munhu akadaro guys, ukatisa munhu akadaro
kokusa achibuda nezvinhu pane nyaya yabuda iyi nepagate panonzi pane security akabuda sei akabuda saka security arimoka muchigame chikaisi pamwe chikoro chienda kuongororwa guys chikoro pana tomboitwa investigations dzakasimba security aivhurira gate nyaya iri kuchiriridza yatenderera kutotiza kuti nyaya yanga yabuda vachena achivavhurira gate vachibuda nemudzimai vaibuda vachiti vari kuendepi achivarega vachibuda aiti vari kuenda kupi asi pachikoro apa pane satanism iri kuitika kai guys hatizvirambi mazuva ano satanism yakawanda guys yakawanda satanism guys iri kuitika mazuva ano panapa tine mwana wedu umwe uya musikana watinai pano akauya pana akakudza kuti ndikutoenda satanism doga antu akatokudza yega kuti ndikuzviendera kumvura usiku ndinotoendako kumvura kuya tichinokanda maraisi akakudza kuti akaona queen akaona king hano muri kuona akatokudza zvakaita pasi pemvura patisingazivi isu hatipazivi asi iye wakaendako unozviziva saka vanhu vari kusatanism guys zviri kuitika izvi pachikoro panogona kuve pane satanism iri kutoitikapo iri kuti itoripo guys saka chikoro ngati tingodzvanya tirambe chakadii ndambotovafonera headmaster asi unfortunately vanenge vatozodzima inongori ne1 tick headmaster mutoona kuti yakati ngonzi headmaster iyi hamugona headmaster iyi namba dzavo ndatodziwanaka tichida kunyatoti vandiudze nyaya yavo kuti chii chiri kuitika pachikoro zviri kufamba sei handimaona vari kubatirei vana ende ndaida kuti tizive kuti vari papi chaipo chaipo but ndasandanzwa zvokuti vatiza ndasandazvinzwa hangu kuti vatiza ani muri kuona animona baba wakabata midzi maybe nekuda kukwiridzirwa kubasa kusvika mushinga wako doti abhadharire tinai vana vechikomana kufunga kwavo but vese here vana vese yehobho ivava atori pidhofawo hedhibhodhi aliuza kwese kwaatoenda anzi kugokwe akasiya azviita achizoenda kuchikoro chinyuwani kumasasa uku kumasasa ndizvo kumasasa ikoko akasiya azviita futi kugokwe saka kwese kwaari kuenda munhu uyu akatoravira didek guys akaravira didek saka achiramba chingotsvaga didek guys hani mawa munhu anyora kuti kana waravira dideki uchiramba uchingoda dideki guys front line uchaini unenge uchingoda dideki saka kwese kwafamba vana havasi safe nokuti mwari unati kwayaibata form 1 ne form 2 because vanenge vachiri vanyuwani pachikoro vana vasati vavhurika form 3 and 4 vakura vanomurova form 3 and 4 vaimumamisa animaona ndosaka foni yadzimwa vanenge vatodzima foni zvokutiza vaimurova vakomana vakura va3 4 vaimukiya ndosaka itora mafomu 182 vasati vavhurika zvokudaro kuzvikoro kwakuna kumira zvakanaka guys kumaboarding school saka vanhu vodiko moitsepiko modiko nevana voindepiko modiko kumaboarding school yevasikana kunonzi vasikana chavakuita kuti zvechingo chayo vega ikoko kumaboarding school zvechikomana kwaita vana hedhi vanopindira vana saka zvoitwa seiko fonaiwo guys murume mukuru akada mudhara mukuru chireiko kupinza chinhu chake kuvana kushure mudhara mukuru akadaro ndaikandidzewo kusanyara kwacho ndiudzeiwo kukutamisa vana vadiki vakadaro kana ndiudze anofanira kungorogwa njere guys handifungi kuti ari right ini handifungi kuti ari right I don't think kuti ari right ini yambotirai kuvafonera direct tioni ngaramba kupinda tioni chiti kana vatotiza vanenge vadzima foni yavo kana vatotiza vadzima foni chavabata vatotiza anorohwa headboard yaLouise wezira rake pane angasarohwa akafa andotagita vana vadiki vasati vavhurika kavadika vanenge vachitotya kana kutaura hasi kutopinda tikudaro anzi atiza kana tozikama kuti zvari papi kuti asungwe atiza esemne yatwetweya
person's phone is currently unavailable. Vakatodzima foni vatodzima headmaster foni yavatodzima vatotiza ha zvakaoma guys kofona yoka guys kwirai kamufone mutauri makana toita mvenge yedu mangwana tikapedza nyaya yamufundisi yabishop vekuuganda topinda pane mvenge yedu mangwana chifonai zviri guys timbowa nyaya yekuchikoro kuti zviri kufamba sei timbofonai tinzo nyaya yekuzvikoro guys fonai tinzo nyaya yekuchikoro kuti muono wenyu munozviona sei nyaya inoda justice guys vanoda kuti vatsvagwe baba dadoramba chingovaposta zvikavawanikwa guys vainde kukoti kwanomirira nyaya dzavo ngavaindi vanomirira mhosva aita chwake ndihombarumbi ngavaindi vanomirira mhosva yavo kukotuko vanobata vana futi munhu akadai aringasingadi guys haadi kuenda kukoti munhu akadai anoda kuitwa zvematai necklace nokuti wauraya upenyu hwevana but isa hatisi kuramba kuti guys vanhu mukuita vanhu vanoita ungochana hatisi kuramba handika munhu anoita zvaanoda unoita akongochana kwazvinei nesu zvazviti affect handi pati pavana chero kaenda murodhi yako unogona kutonotenga kune vanhu vanogona vanototengesa varume ngochani dzimwe dzototengesa unogona kunotenga murodhi pane kubata vana form 1 neform 2 guys 11 12 years ne13 years ndoyo unobata iyoyo mazera zvarakelizvi ndozvounobata mwana komana utomuita murume kuti utomuti hamene kuita mukadzi hamene hatisi kujaja ngochani ende hatinei nezvinoitwa nekochana hazvinei nesu handimaona but chizeka kokutambira guys zeko kutambira zvino kana mubata vana vechikoro you are meant to be protecting those kids pachikoro you are meant to be protecting those kids pachikoro but mubata futi vana vacho ndimi saka vana vacho vanoripota kunani imagine ndamboshara guys kuti ari mukuru wechikoro unomuripota kunani unongoitocha uri mwana wechikoro unongoitocha unoripota kunani this is so wrong mufungi this is so wrong kwirai guys ndakukwira namba ndiyo yaina kuchinja chambochinja ipeji nasi ndikuzama kuboosta kapeji aka animurikona fona iwo guys ndakufona itinzwe kana pasina kundindi kuzouya zvedu mangwana ende baba vautano chaunenge wakutoonekwa kuti wakatiza asi vanenge vanongoonekwa tingo chanava kaisa baba neiyo sutiyoyi amen asi zvakaoma vari panoda kufona guys vakwanisa kufona kana musina kufona uraiti guys regai ndinde ndibikire zvangu babebe kwangu tosangana mangwana handitika tosangana hedu mangwana tichiita life yedu kana ndakabhoeka ndakapedza kubika nasi ndokona zvangu zodzoka time tongotandara animaona but toite hedu kana cheusiku cherima animaona asi kana kuri kuti my parents, let's talk about our kids and possibility to have them examined because but semwana mukomana naye unomutanga sei kuti umudze kuti let's examine kuti pamwe unozvitanga sei kwanzi izvo pane vataura kuti izvo ndeyekunyepa hanzi Prophet Magadalena vati inyaya yekunyepa vanomuziva headmaster uyu vanogara kudhuze ikoko kuchikoro ndokwai vati pachikoro ndo panodza mwana wavo vati hakuna nyaya yakadaro inyaya yekunyepa kwanzi Prophetess Magadalena ndizvo zvavataura saka hatichazoziviwo maji kwanzi Prophetess Magadalena ndizvo zvavataura so handiziti maybe pamwe vangasati vainzwa here nyaya iyi maybe yakasati asvika munzeve dzavo or something I don't know exactly miracle zvakaoma hanzi that's how girls are recruited and they end up vave kuti ndakazvara ndakada chaiko chokwadi memory chokwadi
munhu azongoti ndakasvika ndakadaro but anenge ataka kangori kuru tukwaosa izvozvo guys otongozopinda mazviri ongozoti ndakasvika ndakadaro hakuna hako ndochokwadi hakuna anzikadari nyaya kunyepa ndingoverenga zvandaona uchinzanzikwa ivati inyaya yekunyepa inyaya dzenhema saka zvango nditi alright pakanaka kana iri nyaya yekunyepa tichazongoona amen but vabereki vese havangabudi ndandingo nevabereki vanokwana ta 4 handinga vabereki vese havangangobudi vachitaura zvenyaya yekunyepa amen vamwe shoti tiri bhizi tsvagira vana vedu nzvimbo izvozvi kuti vabve pachikora mubereki andipa namba dzaheadmaster atondipa nenamba dzake mubereki atondipa dzake nedzaheadmaster mona saka pakaipa guys chiregai ndinde zvangu guys ndinobikira mudhara tobatana mangwana bikire mudhara guys tobatana mangwana ndambotandara nemi andikamsa kuti simela ndatandara nemi mangwana toya tokondinyagana tichiita vhengevhenge yedu tichimboseka zvedu tiri pano anditika positivity is the way to go. Team UK naichido charity wakatotenga tiketi rako here asandaona tiketi rako wakatotenga here gari. Yes, if I agree with you 100%. Aichokwadi anenge akabatwa ari mwana mudiki, anenge akasodhumaizwa ari mwana mudiki, anenge akadhisodhumaizwa ari mwana mudiki. Haungoti mukima ngwana chingoti kwaida kubatira mwarume azviite. Pane banga kwarakabva zvakatanga ati pane zvinenge zvakatomboitika ari mwana mudiki, pane zvinenge zvakatomboitika ari mwana mudiki, hazvingotangi. Ichocho ndochokwadi checho wataura ichocho. Charity chido wakatotenga here ningikiri tiketi nai edesi wakatotenga here tiketi rako rekubho naipem maichiko maichiko nevavatenga mani maichiko haufa hachasiri. So guys, tengai matiketi edu guys, tava padhuze kunosangana zvedu tichifara, tava padhuze kunosangana tichifara, handitika guys, tava padhuze kunosangana zvedu tichifarigwa tiri koko. So please purchase your ticket, handitika purchase your ticket, put in your deposit, upedzisa kana kuti. Oh, sorry. Sorry chido, sorry ndakangana. Sorry. Edesi iweka udaro imi ndimikati muracho. Alright guys, saka ndakwenda guys, tobatsana mangwana tika. God bless you guys, love you guys.